kusangana kwatiri kuita zvakare pachibanda media muchifamba mine nenyuyi Manasibanda pachibanda. Tiri kuEpworth unonzi kumbura Mwari. Epworth wakomana, Epworth yavharisa gori, yavharisa 2024 panhau dzema-sex workers. Paprogram ineyi vana vadiki vari pasi pe18 havatenderwi kuona this video. Vanyarikani onai muri munzvimbo dzakasiyana siyana titika. Mwenzi wedu atinaye panapa anonzi Unoita chimoti. Nometa musi. Tinofara makadera. Yawa tinofara. Nyika yese iri kutokuona zvinoita. Tinoda kuti wazivise kuti unoita basa rei. Ine basa rangu revechikoro. Basa rekuita. Ritanga rinoti 2008. Chii chakanazoitika chiya zvekuti uzopinde mubasa rei. Chakaitika ndizoita basa rechikoro. Mangoti munhu wanga akatanga kuzvikora. Akabva akaenda kuSouth Africa. Saka ndikangoti hama dzachona dzanga dzakuitira panyaya yemereji yangu. Ichiti hatigari nemukadzi asina murume pano, hatigari nemurume asingasvadi. Zvakazoita kuti ndiite chikoro. Okay, manga musina mwana mese. Mbereko yakanetsa. Tinanhasi hamusati mwana mwana. Ndakazoita hangu mwana kubasa redu ikoko. Alright, saka mwana uyu anoziva baba wake vakazoba. Aiwa baba vake hatovazivi. Ini wacho handitozivi kuti akanipa nhumbu ndiani. Alright, akura sei? Ane 8 months. 8 months manje. Saka hapana here vanhu vamuri kufungidzira imimi kuti vangava ndivo vakakupai nhumbu. Maingorara nemunhu wese wese pasina protection zvakafamba sei? Musi uyo ndikangoti handina kudzivirira. Munhu wandakakichana naye akati anotoda direct. Asi kuti ndichaziva kuti ndiani handichazivi kana kufungidzira. Kuti muchaziva kuti ari muupenyu hwacho. Handichazivi. Alright. But panguva yacho munhu 1 chete. Vanga vari vanhu 3 vakandikecha zuva iro raitova iri manheru. Saka vanhu vacho vandozoti vari kupi, vanogara kupi, vakaenda nekupi. Zvaive zvenguva yeusiku. Vanhu vese vari vatatu vakarara nemi pasina kondo. Handisina kudzivirira. Because paiwa nemari yakatiwo. Kana iri yaiva direct vanhu vakati vanondipawo ma$15. Semunhu anga akaomerwa panguva iyoyo handina kubva ndaramba. Ndabva ndati ndotokwanisa kuwanawo mari iri ndine mari yechikafu. Uye mari yekuti nditengewo mapamba emwana. Saka ndakabva ndangoitawo direct. Mutenge mapamba emwana ime usati mani. Mutenge mapamba emwana. Pamwana wangu handandava naye. Saka ndanda kungoita zvese zvese. Handakazoita mwana iye. Hatisina zonzwanana. Imi mati nhumbu yakabata one night. One night iro makarara nevanhu Ndakarara nevarume vatatu. Vatatu ava hamuzoti nhumbu yakabata papi. Chokwadi. Nhau yemapamba emwana. Ndandafungidzira kuti pandakazozvara mwana wangu ndanda kungoramba ndichikechesa kuitira kuti ndikwanise kuwana zvinoraramise mwana wangu. Ndandaenda kumberi. Alright. Mumaenda kumberi. Aiwa, saka kana isiri pane protection munenge muchishandisa, munenge muchida mari. Kana pasina kudzivirira. No, pane takadzivirira. Mazuva ano munoita mari $5. Kana tisina kudzivirira muchiri kuita here. Dzimwe dzenguva ndinchiona kuti mari yacho inenge yakaemera sei. Todzoka panhau yekunetsa kubereka. Murume wenyu wacho kwaari ikokoko ane vana. Ndakanzwa kuti ane vana vaviri kuSouth Africa. Waakaita mushure mekunge marambana kana kusati marambana? Mushure mekunge ndarambana naye. Ichokwadi chekuti vana vacho ndovakaita zvechikoro. Pamwe nongonongo yainetsa kusati vake kana kuti neno pamwe paraita dzimwe dzinhu. Ipapo handina chokwadi. Iye anoti vana ndevake. Saka chokwadi chinozivikanwa naye. Alright. Touya panhau. Pane nguva dzedzi kuti vanhukadzi
vane nhengo dzakasiyana siyana. Kune dzirefu, dzipfupi, dzitete. Imimi munowanzofarira dzakaita sei? Inowanzofarira hombe. Diki handinyatsogutsikana nayo, ndoda inosvika kuchibereko chaicho, nokuti diki handinoda inotosvika kumwoyo. Diki chaicho ine kaviri, dzimwe dzenguva unzoti waita sex nemurume, saka indowanzofarira hangu hombe, ndo inondiitira. Ndomafarira ndinoita hombe, ndoda inondiitira kuti kana neni ndinotogutsikana kuti apa ndarara nemurume. Saka kana ndikatosanganwa nediki ndizvowo handizorambi, asi handinyatsogutsikana nediki. Saka mune yamunoti here permanent? Uko kubasa kwedu hakuna permanent. Zviripo izvozvo ndozvaunotoita panguva yacho. Saka permanent hapana pari zvino. Totsvaga mari. Saka ikozvezvi maane mwana murume wenyu akuziva kuti unobara ane chokwadi, ende zvakanakira kuwana chikadzi wanyambiro kuti mwana ndiwako, kana watongoitakura mimba mwana ndiwako, zvakasiyana vanhu vechirume unoona unzi ndiwe muridzi wenyu bati usiri muridzi. Saka akati ngatidzokerane sezvaona imimi kuti maakwanisa kuzara mwana, makwanisa kubara, handichakambonetsai nawo imberi Izvozvo. makwanisa kudzokera. Inini ndakazvimirira kuchadzokera nemurume wangu handichadi. Nangu akauya nechuru chemari kuchadzokera naye handichadi, nokuti upenyu hwandakararama ndinaye ende ndiri mukati mevabereki vake hwakasvika pakundirwadza kuzosvika ndizoita basa rakadai. Saka kuchadzokera naye nemwoyo wangu hauchada. Hama dzacho kana vabereki vacho ndapi mashoko ainyanya kukurwadza avaitaura? Mashoko aindirwadza vaigona kuseni. Ndikada kuti ndibate mutsvari wedu usatsvaira, hatitsvairwi nengoma pano, hatitsvairwi nemunhu asingasvari. Chibereko chako chakadyiwa nembwa. Saka zvinhu zvaisvika pakundirwadza uye zvaindishungurudza kusvika pakuchema nangu ndiri ndega. Ndikatombofunga mwoyo kuti bheta ndizviuraye nemashoko iwayo. Saka ndakazoti bheta ndibude masvere. Alright, maane nguva yakareba sei mabuda masvere? 3 years dzakwana. 3 years. Yeah. Alright. Saka varume munovatsvagira kuno kure kana kuti muchibuda uchienda nzvimbo dzakasiyana? Inini handiwanzo kuvaitsvagira kuno kuairports, nokuti kuno kuairports vanhu vema50 cents nemadollar. Dzimwe dzenguva unogona kutoishaya, saka ndinoenda out tondoita madhiri edu tiri ukoko. Dzimwe nzvimbo dziri kunze dzinobhadhara. Saka muno ndakaona kuti ndinotofanira ngatitimi masangano nezvirwere zviri kumazuva ano zvepabonde izvi, ndeapi matana amatora? Inini ndingangoti zvirwere zvepabonde handisangani nazvo. Wai, ndinototi kana ndabva kubasa rangu iri ndinomwa guchu. Guchu rangu ritori mu20 liters, munenge mune mudzi yakasiyana siyana, ndo randinonwa makapu angu 3. Saka zvirwere zvepabonde handisati ndambosangana nazvo zvokuti ndingaita siki kana kuti maronda kana kuti kunzwa musana. Makambosangana nawo chete? Nhumbu inokubata kwayakaita, makafara kana makufara nekubata kwayakaita? Ndakashungurudzika, nekuti kazhinji kana une nhumbu unogona kunzwa hope kubasa kwacho hauendi unenge usina mari. Saka nhumbu yakazondivhiringidza zvakawanda. Hongu ndakazofara hangu kuti ndane mwana, asi panguva yacho ndakamboita stress. Semunhu wekuti ukaita nhumbu mamwe mari inokunzvenga zvakanyanya. Saka nhumbu asi maiida henyu, asi maiida muchiziva baba wacho. Chiri kukurwadzai nhau yekuti hamusi kuziva baba vacho kana kuti chinhu chiri kundirwadza ndechekuti ini handizive baba vacho. Dai ndaziva baba vacho kuti ndiwo muridzi wenhumbu, aiwa ndaizvitambira. Saka ipapa zviri kundirwadza kuti inini muridzi wemwana uyu handimuzivi. Ndozvimwe zvinhu zvinozotonyanya kushungurudza. Hapana here kana mashamwari vamakakechwa ipapa ungakwanisa kuziva vanhu vacho kuti vatreswe kuti vagone kutorwa kana kuone kuitwa DNA? Hapana, handingamboti uyu. Ende shamwari dzangu hapana akamboziva kuti vanhu vandakechwa navo ava vanhu vakamira sei.
saka handina Alright. Because imwe the following night yacho the following day pamakaziva imi kuti maita bonde pasina protection makangodiwo kushandiswa hameno kana morning after kana kuti makangotiwo sezvo pamwe nhombe iri kunetsa kubata saka handina mhembe yandobata. inini ndakati semunhu aimboni chibereko chakadyiwa nembwa ndakangoti aiwa nhombe handimboibati ndandisina fungidziro netarisiro kuti zvichaita saizvozvo saka ndikabva ndangoitawo direct. Alright, aiwa pari kunzwisisika. Ndeipi kurudziro yamungade kupa imimi kune vechidiki vanhasi vari kufungidzirawo kana vari kuda kuzopindawo mubasa renyika? Inini ndingangoti kuridziro yandinoda kutaura ndeyekuti vanhu vaMwari izvi zvokuita chihure ibasa rakaipa ndinotozviona nekuti tinosangana nemariski akawanda uye ukange wazvitanga kubuda mazviri kunogona kunetsa kunotora time. Umwe munhu anogona kutoti even ndikaroorwa handikwanisi ndinoramba ndichingourira murume saka zvinhu zvinoafekta saka ndinoti kune vese vakateerera kabasa aka akavaraidzi. Alright, mhuri yeZimbabwe ndoonawo ngetinayo panapa muzuva ranhasi. Vari zvino ndoti chisarai zvakanaka asi musakanganwa kuuyawo mucomment section muchitiudza mafungiro enyu. Peace lockdown.